mutoro auzi wako ndi wa Jesu. Baibeli shoko la Mwari rinoti no musi wokutanga kwa viki mambapweza Maria Magadalini no mumwe Maria wakanga ainaye. Haleluya. Wanza kuti Jesu wafa wakauya kuzoona bwiro, asi ivo vari vega munzira vakatanga kutaurirana kuti saka ndiyani achatikungurusira ibwe. Haleluya. Kuti tigokwanisa kuona Jesu. Haleluya. Ama mudikani mukati muupenyu wako une zvizhinji zvinokuremera, asi kuti zvinoda Jesu kuti vakukungurusire ibwe iroro, nokuti kana uri wega hazvingagoneke. Haleluya. Matiyo chapter 28 verse 1 and 2. Zvino Maria Magadalini nomumwe Maria wakanga ainaye vakati vasvika pabwiro kudengenyeka kwenyika kukuru kukavapo, nokuti mutumwa washe wakaburuka kudenga akauya akakungurusa ibwe, iye ndokugara pamusoro paro. Hama mudikani, zvose zvinokuremera zvinoda kuti Jesu vapindire, zvose zvinokutambudza zvinoda kuti Jesu vauye mukati muupenyu wako vakukungurusire mabwe ose akakutsikirira mukati muupenyu wako, nokuti kana uri wega hazvingagoneke. Haleluya. Zvino mutumwa akati kuvakadzi vaya vaviri, musatya imi, nokuti ndinoziva kuti munotsvaga Jesu uyo wakanga akaroverwa pamuchinjikwa. Apo pano nokuti wamuka sezvaakareva, uyai muone paakanga avete. Haleluya. Kunyange upenyu hureme sei, uya kuna Jesu Kristo. Kunyange utambudzike sei, uya kuna Jesu Kristo, nokuti iye amene ndiye unokwanisa kukungurusa mabwe ose akatsikirira upenyu hwedu, kukungurusa mitoro yose yakabata upenyu hwedu. Jesu ndiye chimuka neupenyu, nokuti wakafira iwewe neni kuti tive neupenyu kuburikidza naye, akatora matambudziko ose edu akava ake. Haleluya. Kuti isu titambudzike pamwe chete naye. Haleluya. Say I love Jesus. Vazhinji vedu tine mitoro mikuru chaizvo inotiremera mukati muupenyu hwedu, yatingagona kufananiza nebwe guru raiva pabwiro bwa Jesu. Mitoro yokuti mukatanga kufunganya nezvayo, kana iri BP inobva yakwira. Asi kuti hama mudikani, ziva kuti tina Jesu wakatifira pamuchinjikwa. Ziva kuti tine mwanakomana wakapiwa kwatiri anonzi Jesu, uyo wakauya kuzopa iwewe neni upenyu, ukuti kana tikatenda maari tichava noupenyu husingaperi. Mitoro yedu yose tichaipira paari, iye uchakungurusa mabwe ose ari mukati muupenyu hwedu. Haleluya. Nokuti unenge uchifunganya chaizvo kuti saka ndiyani achakungurusa ibwe iri rakadai kukura mukati muupenyu wangu. Asi ziva kuti tina Jesu uyo wakapiwa kwatiri naMwari, wakauya kuzokungurusa mabwe ose akatitsikirira mukati muupenyu hwedu, wakauya kuzotora mitoro yose kuti isusu tive vakasununguka. Haleluya. Nokuti Mary Magadalini neumwe Maria wakanga ainaye vari pakati pokufunganya kwazvo. Haleluya. Kuti saka ndiyani uchatikungurusira ibwe. Ivo wakati vachisvika pabwiro vakawana ibwe rakunguruswa nemutumwa. Saka mutoro auzi wako ndewa Jesu, kunyange wakatsikirirwa nebwe remarriage. Ama mudikani, marriage isiri kufamba zvakanaka, mutumwa uchauya akakungurusa ibwe iroro zvikazokufambirawo nerimwe ramazuva. Ramba uine rudo na Jesu, uye uine kutenda, one day ibwe richakunguruswa rikabva mukati muupenyu wako. Haleluya. Vazhinji vedu tinoti kana tikafunga zvakanyanya nokuda kwezvinhu zvinoitika mukati muupenyu hwedu, tinobva taona sokuti mabwe akatitsikirira hazvingagoneke kuti asundirwe kure naMwari, tikasara tava vakasununguka. Haleluya. Saka tinoramba tiri pakufunganya zvakanyanya mukati muupenyu hwedu, asi ziva ichinhu icho kuti mutoro auzi wako ndewa Jesu. Haleluya. Umwe paakatanga kukonana nemurume wake kana mudzimai wake kusvika vazorambana, nanhasi mutoro iwoyo hausati wabuda maari, uchakatsikirirwa nebwe guru. Haleluya. Asi kuti hama mudikani unoda Jesu. Haleluya. Hama mudikani unoda Kristo Jesu kuti auye mukati muupenyu wako akunguruse mabwe ose akakutsikirira mukati muupenyu wako. Haleluya. Hama mudikani, Jesu ndiye wakauya kuzotipa upenyu. Jesu ndiye chimuka neupenyu. Kunyange zvireme sei, iye unenge ainesu. Kunyange tiremerwe sei, iye unenge ainesu. Kunyange titsikirirwe sei, iye unenge ainesu. Haleluya. Nokuti iye wakafa akamuka kuvakafa mitoro yose yatinayo nemabwe ose akatitsikirira
mukati maupenyu wedu, akabva abvisirwa kure nokuda kwake. Saka apa chava kudiwa ndechekuti utende muna Kristu Jesu, kunyange uine mitoro inokuremera sei mukati maupenyu wako. Ramba uine kutenda, nokuti vanhu vangakonewa kusundira mabwe ose ari mukati maupenyu wako kure, asi Jesu havangakundikane. Haleluya. Namata kuti ibwe rega rega rakakutsikirira mukati maupenyu wako risundirwe kure nemutumwa wa Mwari kuburikidza nekutenda kwako nezita ra Jesu. Namata uchirayira kuti hapana kana chinhu chimwe chete chingakuparadzanisa nerudo rwa Jesu Kristu mukati maupenyu wako nezita ra Jesu. Haleluya. To God be the glory.